Kana ukarega kuvhota uri kuitira vana vako utsinye. Rega ndikuudza kuti nhasi uri healthy, nhasi uri kunzwa wakagwinya, but pane day rauchapinda paparenyatwa hospital. Unogona kusapinda uri iwewe, but pane day richapinda amai vako kana baba vako kana tete vako kana mwana wako paparenyatwa hospital, agoshaya MRI scan, agoshaya CT scan, agoshaya radiotherapy machine. Gore iroro ndopauchanzwisisa nyaya tiri kutaura nezvayo, kuti kana tiri kutaura about change, it's not about iwewe kuti uri comfortable zvakaita sei, it's not about kuti maelections anobirwa zvakaita sei, it's not about anything else, it's about winning these elections by hook or crook. 2023 is our year. Iwewe kana zvako zvakarongeka uchiafforda private healthcare, enda unovhotera vasiri kuiafforda. Kune vanhu vari kutambudzika kumisha, kune vanhu vari kutambura izvezvi kumisha, havana zvikoro, havana zvipatara. Funga kaviri.